Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukomana Shi, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu, asi kana mava kuposta nyaya yangu please vikaiwo chitupa changu. Inini mukomana Shi ndiri mudzimai ane makore 38 ekuberekwa. Nyaya yangu mukoma yakamira sekudai so: ndakangotangawo kuita izvi zvekutengesa muviri wangu. This was when I was still married to my husband. Inini nemurume wangu tainge tigere kuno kuJoni, asi dambudziko rakaitika mukoma nderekuti munzvimbo macho umo matakasvika tikabva tatanga kugara, kunyange zvedu tainge tichigara mutown but tainge tichigara kuya kwavanoti kudowntown. Saka takati tichigara kudowntown kuya kwainge kuchingoitika yose yose, ende zvekare kwainge kuine vanhu vaiita zvekugadzira madrugs vachimatengesa, ende kusaidiwo kwainge kuine vanhu vaiita zvekubata vanhu poho. Sometimes waitosangana nevanhu vanenge vakatobata kunyange pfuti vachitengesa pfuti. Munongoziva ka lifestyle kaya kevanhu vanenge vachigara kudowntown. Murume wangu ndaingogara ndichingomuudza kuti kuno kwatigere handikufariri, tadii tatsvakawo kune imwe nzvimbo yekuti kunenge kuri safe, plus kuno kwatigere kunoku I do not like it. At that time mukoma ndainge ndisati ndapindwa nedhimoni rechibhishu, but murume wangu iye akabva ati hazviiti kuti tinge tichitsvaka somewhere else, because iye murume wangu ainge achishanda pane kamwe kasupermarket, but kasupermarket aka kainge kasiri like kasupermarket totally, kainge kakaita kunge kabuchari, more like a butchery. Munongotuziva tumwe tumashops turimo muSouth Africa twekuti the main purpose of that shop is to sell meat. Ndo kwa ainge achishanda ikoko. Saka tumabuchari utu tunowanzo kuchaisa kuma 8:30 kana kuti kuma 9 ndo pavanenge vachivhara ipapo vachichaisa. Ende varungu vacho hatingati varungu as such, vakaita kunge maGreek so. Saka vane hutsinye hwekuti kana vachishandirwa nevashandi vavo havatomborina kana ke nevashandi vavo, vanotongoti kana wachaisa iwewe unofanira kuti unge uchiita plan wobva waenda kumba. At that time kwainge kusati kwambova nemotikari dzakaita sana Bolt, waitoti unge uchitoita plani yekufamba netsoka. Saka murume wangu akabva andionesa akabva ati tariraone kuti by the time yandinozochaisa makombi anenge apera. Saka kana tikanogara somewhere far from kunoku kwatiri kugara, zvinoreva kutoti inini ndinenge ndava kutoisa life yangu parisk. Ndikabva ndati it is fine, but ndainge ndisingatombozvifarire. Then kwakabva kwazotanga kuitika situation yekuti vanhukadzi vemumaraini imomo matainge tichigara, because mastreets awa ainge ari maviri, mastreets ekuti nanhasi uno mukoma ikoko kunongoitika yose yose. Saka kwakabva kwazotanga kugara vakadzi avo vainge vachiita zvekutengesa miviri yavo. Neniwo mukoma ndainge ndichiwiriranawo neumwe mukadzi wo uyo ainge achibva kumusha, ainge achiitawo zvekutengesa muviri wake. Each and every morning mukoma aiti kana azouya paya kana tava kuita nyaya aiwanzo kuverengera mari dzake mumba mangu. Aiti kana awaridza mari mukoma, sometimes waitokwanisa kutoona kutoti within one day anenge atobata more than half of the pay iyo yainge ichishandirwa nemurume wangu. Ndakabva ndazotanga kutorwa moyo, but ndainge ndisingadi zvangu kumurakidza kuti ndiri kutorwa moyo. Takazoti taomerwa neupenyu mukoma, ndokubva ndazonomukumbira mari nekuti ndiye ainge atongoriwo munhu wekutoti ndaitovimba naye. Akabva andipa mari. Saka akati andipa mari kudaro akabva azongotanga kungondiudza tumagara moyo tukuya tukungoti but unoziva kuti iwewe unogarira maoko zvinotosvota. Ndikati ko sawira unogoti inini ndinogarira maoko sei? Nderipiko rimwe bhindauko randingaita muno muSouth Africa? Tariraone kuti murume wangu anoshandira mari shoma, kuti ndinge ndichitanga kubvisa mari papei yake iyoyo yaanoshandira. Ndobva ndazozviudza kuti ndipo pandichazotanga kuwana mari yekuti ndinge ndichizotanga kabusiness. Zvinoti netsei.
Saka sawira wangu akabva azoti ko unongodiko kungoti joina murume wako agara anouya kumba usiku, iwe unokwanisa kungo operate kubva kuma 6 kunosvika kuma half 7, unenge watobata kamari kako kana kusvika kuma 8. Mukoma ndakabva ndati sawira yauri kutaura iyoyo haiiti, but mumwoyo mangu mukoma munongoziva kuti kana wagara wachiva something kana kuti kaupenyu kanenge kachiraramwa neumwe munhu unenge wava kutongoda kuti unge uchiita zvaanoita even though mumwoyo mako unenge uchiri kuzvisimbisa, because sawira wangu uyu munhu wekutoti kumba vana vacho vaiti kana akatumidzirwa mapictures evana vake wainyatsokuona kuti munhu uyu ari kuzvichengetera vana vake ende ari kuzvichengetera mubereki wake. Ndakabva ndatanga kuzvikompea inini kuti amai vangu kubva zvandainge ndakauya muno muJoni ndainge ndisina kana kumbogara ndakavatumidzira kana send vabereki vemurume wangu kuti vange vachitongowanawo zvimari inhau yekuti vana vedu vainge vagere ikoko. Saka ndakabva ndaona kuti nekabasa kainge kachiitwa nemurume wangu kabasa kekuti kainge kasina kana musoro zvachose. Saka ndakabva ndaona kuti plani iyi yainge ichitaurwa nemukadzi uyu iplani yekutoti yaikwanisa kuzotondibatsira mune ramangwana. Ndakatanga ndichatya because ndaitya kuti ndinokwanisa kuzobatira chirwere, but akaramba achingondibhilivhisa. Saka zvandainge ndava kuita mukoma ndezvekuti ndaingoti kunze kana kukavira zviya zvekuti dzinenge dzava kuma 6:30, then ndaibva ndatongomirawo pagedhi ndaita sekungewo pane zvandiri kungotsvaka. Then ndakabva ndaona kuti pagedhi hapaite because vanhu vaikwanisa kuzobata metsi dzangu. Saka ndakabva ndazotanga kuenda kune next street, ndaingoendawo ndongonomira pane vamwewo vanhukadzi avo vakazogumisidzira vava mabest friend vangu. Ndakazotanga saka ndainge ndava kuenda munext street ndonomirawo apo painge pachimirawo vamwe vakadzi avo vainge vachiita zvekutengesa muviri yavo. Saka inini ndaiwanzokukechesa kubva kuma 6:30 kana kuti kuma 7 kunosvika kuma 8. Ndaingoti kana dzava kuma 8 mari yandinenge ndawana ipapo ndiyoyo ndobva ndatokasika kudzoka kumba. Apa already kubika ndinenge ndatobika, ndaitanga kubika kuma 5 ndichiitira kuti gap rangu ndinge ndichizokwanisa kubata gap rangu kuitira kuti murume ange achizosvika mumba zvinhu zvose zviri organized. Saka mukoma ndakati ndava muindustry umu ndakabva ndaona kuti zvandainge ndichifungidzira kuti zviri nyore kuti unge uchiwana maclients zvainge zvisiri nyore zvachose, because havasi vanhurume vose avo vanoita zvekukecha mahure sezvinofungiwa nevakadzi kuti murume wose kana akaona hure richitengesa then anobva atorikecha. Vanhurume vazhinji mukoma vandakasangana navo vanhu vekutoti vanotosema kukecha mahure, because ndaitokwanisa kutokechwa nemunhurume then taizoti kana taenda pachikona pekuti tava kufanira kuti tinge tichiita madhiri edu obva watoona kutoti munhu uyu sikarudzi yake iri kutotadza kutomira. Kana ukamubvunza kuti kasi wakasungwa here, then aibva akuti no, kusungwa handina but ndiri kutanga kuzvitongesa kuti saka ipapapa ndiri kuitei. Ndakabva ndafind out kuti murume would rather have a girlfriend kunyange akaziva kuti munhu uyu anoita zvechihure, but anotosarudza kutoti munhu iyeye waanoziva kuti ihure vange vachiita sevanhu vanodanana, then rather than kuti ange achizviudza kuti ndiri kuenda kunokecha. It is a few men vari comfortable nekukecha mahure. Saka zvadaro mukoma ndakabva ndazotanga kuzobvunzawo vamwe vakadzi avo vandainge ndichishanda navo kuti ko ivo vainge vachizvigona sei, because sometimes kwaikwanisa kutoita dry iyaya yekutoti unotodzoka kumba usina kana sent. Saka pane umwe wandakazotaura naye, iye akabva azonditanga kundidzidzisa kuti no, kana ukashandisa mishonga yakadai so pasikarudzi yako zvinokwanisa kukubatsira kuitira kuti munhu uya waunenge waita bonde naye anongoenda kwaanenge kana mazopedza kuita bonde, kana akazoenda kwaanenge aenda anenge achingoramba achikufunga because yako sikarudzi zvainenge yamuita zvinenge zvakatosiyana nezvimwe zvaanenge achimbosangana nazvo mumastreets. Saka ndakabva ndapiwa mishonga iya ndainge ndichitoichengeta mumba murume wangu ndichingomudza kuti minamato yangu. Nayewo murume mukoma ndakati nayewo murume mumba mukoma akazotosvika pakutanga kuzvikweshena mushure mekunge aita
bonde neni. Musi iwoyo murume akabuda siriri nekunakirwa, because mishonga iyoyo pane zvayainge ichiita sikarudzi yangu paya pekuti ndinenge ndichisangana nemunhurume, yaita kugwina ndo zvainge zvichiita mishonga yacho iyoyo. As if that was not enough, mukoma, vakadzi ava vandainge ndichishanda navo, sezvo makastoma ainge ava kunetsa, zvavainge vava kuita ndezvekuti paya kana wabata customer yako iyo yekuti inongogara ichingoya kuzokecha, at the end of the day waizogumisidzira wagadzira customer yako iyoyo kuitira kuti uzozvizivira kuti at least ndine vanhu vangu kana kuti 4 kana kuti 5 ndo vanogara vachiuya vachindikecha, ndo maoparetero acho iwawo atainge tichiita. Ende kugadzira munhurume akutombonetsi, because kana uchingoda kungogadzira munhurume unongoita sekunge uri kuda kumeka sure kuti ndiwe wamupfekedza condom. Ende zvekare kana uri pakuda kumugadzira throughout pamunenge muchiita bonde, unenge uchingocheka kuti achiri akapfeka protection racho here, then kana azopedza ndiwe unobva wazomubvisa, obva wazosunga riya protection riya, obva wazongorepa mukatishu, obva wangokanda. Iyewo haazombofungidziri anything, but iwewo unenge uchitoziva kutoti protector riya warikanda pai. Then taizomatora maprotector awa mustriti imomo matainge tichigara, mainge muine vamwe baba ava vainge vachibva kuzimu, navo vainge vachiita zvoun'anga, even though vainge vachishanda zvavo. Saka taibva tazoenda nemaprotector aya ainge aine urume hwevarume vaya avo vatinenge tasangana navo. Then n'anga iya ndo yaibva yazotigadzirira kuitira kuti munhu uya anenge aine urume hwake uwo waunenge wagadzira arambe achingouya kwauri. Mukoma, ndakaona varume vazhinji vachisvika pakuparadza mesha yavo zvezvo zvekuti munhu achingohora chete anenge achitouya kuti ange achida kuita bonde newe. And sometimes zvaitoitika ndezvekutoti throughout the month munhu anenge achiuya kwauri achikuita nechikwereti, then panozopera mwedzi ende munhu anotouya ende hafe akakuitira zveutsotsi nekuda kwekuti mishonga yaiya ndo inenge ichimukontrola. Haafi akapindwa nemweya wekuti munhu uyu sezvo akagara atondipa makumbo kudhara, there is no need anymore yekuti ndinge ndichienda kuno mubhadhara. Saka mukoma, ndo secret yangu iyo yandangoti ndinge ndichingoshare nemi. Saka murume wangu paakada kuzvisungirira, vanhu vemunext door vakabva vanzwa kuti there is something that is going on, because already pandakamutiza iye akabva atanga kufamba chiudza vanhu kuti haakwanisi kurarama ari oga, ainge achida kuzvisungirira. Saka vanhu vairakidza kuti vaitongogara vakateya nzeve dzavo mumba umo mandainge ndichigara neex-husband yangu. Nanhasi uno mukoma ndiri munhu ari kutongoraramawo ndichitongoita izvozvizvi zvechibhishu, but zvechibhishu mukoma zvine mari, because kana ndikatarisa upenyu hwangu hwandainge ndichirarama pandainge ndichiri ndakaroorwa hwainge huri upenyu hwekuti hwainge huri hwekutambudzika, ende kumusha uko tainge tisitomborina kana chatainge tiinacho. But ndakazoti ndava ndega mukoma, ndakaita imwe inonzi fast development yekuti wega unotoona kutoti chinhu chinonzi mari chakakosha, chinhu chinonzi mari chinotongodiwa, because mari inokuitira zvose zvaunenge uchida ipapo paunenge uchida kuti unge uchizviita. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi inini ndinoraramawo ndichiita zvechibhishu, uye muchibhishu umu tinoti kana uine customer yako yaunenge uchida kugadzira unongotora maprotector aya aunenge washandisa obva wanomagadzira. Zvakangoma hazvo veduwe, please ngatizamei kutaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Kana uinewo nyaya dzakafanana nenyaya iyi yataurwa nasisi vedu ava, please come to my inbox, then you share with me your confession. Ndobva ndazoiposta pano pachannel. Tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukoma Nash, can you please post my own story as hidden identity? Inini mukoma ndiri murume ane makore 29 ekuberekwa, handisati ndakamboroora uye zvekare handina mwana. Ndakatopedza
ndinotopikira kuti muupenyu hwangu handifi ndakaita mwana, nekuti mukusanoita mwana ndipo panobva mari yangu. Inini mukadzi wangu inyoka, nyoka iyo yandakapiwa nevamwe sekuru. Saka sekuru ava vakabva vati kwandiri kuti iwewe vanhu vasazosuspekta kuti wakaromba, unofanira kuti unge uchiita sekunge munhu ava kuita zvemanjuzu, woita sekunge unotoona njuzu iyo inopota ichiuya kuzokupa mari. Saka pandakatanga kuita mari mukoma, ndakabva ndazoaprochawo vamwe sekuru vangu avo vandaiziva kuti ndo vanofarira zvechivanhu. Ndikabva ndatanga kuvanyepera ndichivaudza ndichiti ndainge ndiine dzimwe hope idzo dzandainge ndichirota. Vakanditi ndiudze muzukuru wangu. Ndikabva ndavati sekuru, ndiri kurota each and every day ndiri kumadziva. Saka sekuru vakabva vati zvinoreva kuti pane manjuzu ari pauri zvinoda kugadzirwa. Saka ndakabva ndazodzokera kuna sekuru vaya avo vakandirombesa, ndokubva vazondipa zvimwe zvavakandipa zviya zvekuti kunyange tikazoenda kumadziva ndisazokuvadzwa nenjuzu dzechokwadi. Ende mukoma, pane chishamiso chakazoitika chekuti nanhasi hama dzangu dzinotofungidzira kutoti pandiri pane manjuzu, because out of nowhere takati tichiita sacrifices edu padziva paya patainge taenda mushure mekunge ndatsvakirwa imwe n'anga iyo yakatongovharwawo kufesi nasekuru avo vakandirombesa. Pakabva pazongokaruka paapia umwe mukadzi uyu atina kuziva kuti akabva nekupi. Ainge akaita kunge musikana but ainge angori mashiripiti ainge achiitwa nasekuru vaya. Ndokubva agamuchira maswits avo ainge ari mune imwe plate. Mukadzi uya ndokubva angonyangarika. Saka vanhu vemumhuri vakabva vatobhilivha kuti zvechokwadi inini ndine njuzu inopota ichiuya ichindipa mari, but ingori front mukoma yandinongotambisa. Hakuna njuzu inouya kwandiri, but zvinoitika ndezvekuti ndine nyoka yerudzi rweshato yandakapiwa nasekuru ivavo. Ndakapiwa nyoka iyi ichitori diki, yaitokwana kana muruoko rwangu, but now iri kukura. Ndinofamba nayo shato iyi, inowanzo kufamba neni. Pandinenge ndichifamba nayo inenge iri kuback seat. Shato iyi mukoma ndiyo mukadzi wangu. Vanhu vanokwanisa kuda kundibvunza kuti saka kana iri mukadzi wako munozozvifambisa sei kana mava kuita bonde? Shato iyi inoshanduka panguva yekuti inenge ichida kuita bonde neni, inobva yaita munhukadzi akanakisisa. Then mushure mekunge tapedza kuita bonde inobva yazoshanduka zvekare yobva yazoita shato. Ndo mari yandinoita, nekuti ndo maitiro acho andinoita mari. Shato iyi ndiyo inondipa mari, but ndinongoshandisa front yekuti kune umwe mukadzi anouya kwandiri anondipa mari. Mukadzi uyu vanhu vemudzinza vanongofungidzira kuti injuzu. Vanhu mudzinza vanotofungidzira kuti even though ndiri murume but ndine manjuzu ari pandiri, but hakuna zvakadaro mukoma. Ndinotongorilayawo pamari yandinopiwa nenyoka yandakapiwa nasekuru avo vandakaenda kwavari vakabva vazondirombesa. Vedari ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, please ngatizamei kutaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi inini ndine njuzu yandinongotambisa front, but haisi njuzu yechokwadi. Ndinongoitambisa front kuitira kuti vanhu vasazozviziva kuti ndakaromba.